Right. Tadzoka guys pachipamwe regai titaure nyaya yefeedback yaMessi. I hope muripo mese, muripo here mese apa tingoitaura. Aiya tiri vashoma. See anyway, no problem. Tichangoitaura nyaya yaMessi ingotegawo umwe. Because anazotibvunza kuti nyaya yaMessi yakaitika kupi zvakanzi kudii zvikazodii. Thank you Caroline. Ingotegawo umwe waunotega. Chingotegawo umwe waunotega. Ingotegawo umwe munhu waunotega. Tingoitaura tipedze tichiinda guys. Kwasara 10 minutes kuti skimi summit tangi. Right. Veduwe regai tingotaura chiitika inzwai guys. Ndokumbirawo kuti kana vanhu muchinge mauya muine nyaya dzenyu anditi try kuya nenyaya dzenyu dzinenge dzine chokwadi, dziri dzechokwadi dzakamira panzvimbo. Because pamunouya muchiti tine maproblems papa tida kubatsira toda kudai anditika we don't just jump in and say kuti you are being helped without investigations. Anditi haungomhanyi kufunga kuti hanzi mogara pasi moruka nyaya dzenyu mouya padiaries kuti hanzi nokuti makwana pachibatsirwa vamwe saka takwenda nenyaya dzedu tonobatsirwa ikoko. Anditi tine timu riri pano rinoinvestigata nyaya dzenyu tozowana kuti zvinhu zvazvisiri izvo. Ndofunga last time makaona pachitwa live pano yeimwana anonzi Messi and unfortunately vakaita live iyi vachimubvunzurudza mwana anonzi Messi uyu palive anditi right fair and fine kubvunza kunga kwakanaka though vakazobvunza palive maybe vaifunga kunge vakabvunzirawo havo kuseri vozoya neupdate kwatiri anditi but the reason why vakadzi veCape Town vaiva vakaenda kunotobvunza mwana wayaMessi pane a lot of questions, a lot of nyaya dzakaita come forth andika after the investigations were done anditi if you remember mukadzokera kulive yaMessi akauya pana pachitaura kuti akapinzwa muchipambi neumwe musikana anditi akamurikuta achimupa vakoma nekuti varare navo and things like that andi muchikuremember anditika right akataura zvakare kuti akabviswa pamba pemusikana paaigara ipapa pana vamwe baba vakamubatsira vakamubvisa ipapo vakanomukumbira kugirlfriend yavo kunove ndokwari kugara iko zvino kuti agare ipapo anditika asi akazofind out kuti baba igirlfriend yani iboyfriend yemusikana wamuxhosa wemuno wari kugara naye right. And it so happened kuti pekutanga akataura kuti vabereki vake vakafa. Anditi mukuremember tichimubvunza achiti vabereki vake vakafa right achiti baba vemwana haasi kuziva kuti nhumbu ndeyani yakabva ipi zvikadii right. So it so happened kuti paunenge uchita live uchitaura nyaya dzako dzekunyepa idzidzidzika panenge pachitoti sometimes nemalupos aripo because hatizodiwi a story whereby tomorrow people investigates anditika and then vozodzoka vachitaura kuti zvinhu zvamakatiudza palive nezvatinoziva zvatakazoona zvini tu zvakasiyana guys mutinzwire weipapo maybe panenge pabviswa zvinenge zvabviswa kuti zvipiwe munhu zvibatsirwe munhu ushu handitika mangwana munozviziva kuti Facebook it's brutal ine vamwe vanhu makazini asatani handimaona kopezera kunzi aiwa ndivana sisimeni vakaronga dhiri nemwana uya kuti apuwe hembe dzishari idzodzo kuti vanotengesa kubhero mashoko ewaya munhu mutema especially sisi masadza ita zimazimbabweans anogona kungorongwa akatobuda takanzwa nyaya dzakawanda stereki mai mwana takanzi tinoshanda nenganga dzatisati tombosangana upenyu hwedu kana kutomboziva takasangana nadzo pano padiaries panapa animaona mwana yaya she's only 22 uchienda kunonyoresa kuchipatara mwana yaya akauya achiti ane 7 months anga asina kunyoresa anditi and then vakadzi vekuCape Town anditika vakamupa mari yekuti aende kunonyoresa akanonyoresa anditi anyoresa kudaro iso happened kuti imo muno mudhayari munomu tine vamwe mama vari munomu vane vana vavo vari kuCape Town anditi vakakumbira nhamba kuinbox vakati ndinokumbirawo nhamba dzemwana ushu mwana kuti mwana wangu andatuma munhu wechirume ainde kwanodi anoona kuti ari kurudiwa chii then agomutengera fair and fine ndakabva ndapa mwana uya mai vaiva nhamba mwana wavo mukomana yaya ndobva aenda andipasta asvikako vakatoenda vari 2 mapastors aya vasvika kunobva vabvunza Messi vakadzi veCape Town ndivo vanga vatanga kuenda first time patakavatuma kuti munoona pavakaita first live vachibuda live kuti chokwadi here kuti mwana yane nhumbu handitika so pavakaenda vakadzi vakanomusira mari yekuti anyorese vakamupawo nezvimwe zvinhu zvavaive nazvo zvishoma handitika zvokumwetsera vanhu vasvikawo pamba pane vachiona munhu handiti saka zvadaro paya
vakabva vaenda vakatozodzoka taunganidza zvinhu zvokuti zokupa handitika vakangomusira mari kunonyoresa of which akaenda akanonyoresawo zveshuwa akauyawo nemarizatsi ake shuwa ndikatotumirwa marizatsi ake evatesesa akaitwa pakunonyoresa umwe one of the diaries akamubatsira kugadzira chibepa rekuti aenda kuchipatara because anga asina chipasipoti mapepa ekuti aendese kupi kuti anonyoresa right. Saka zvadaro paya mwana wamai ava achienda kunobvunza mukomana chekutanga kasvikobvunza kuti naimesi so far kune here vanhu vakamboya kakuona pano according to mwana wamai vaya akataura kuti hapana vanhu vakamboya vakandiona pano of which that was a lie. Vakadzi vakaenda vakaita live vanaye handisi maona vakatoita live vanaye vachiseka tichitoseka kuti pane nhumbi here apa handimaona live takaiona tese pano. Vakamubvunza kuti wakambopiwa anything here pane munhu akambobatsira akati aiwa ndina chandadi chandakambobatsirwa nacho but akapiwa mari yekunonyoresa ipapo apiwa mari yekunonyoresa akapiwa nehembe dzimwe zvinhu zvangapiwa zvimwe zvokuti chisara wakabata apa then tozodzoka right. Zvadaro vakadzi vakabva vaenda but kuna mai vamakaona vakabuda vaya handitika no she was not faking nhumbu anayo but terai munzo kuri kuenda nyaya nhumbu anayo asi chiripo ndechekuti pana mai vechikuru vaya vakanga vachimubvunza mubvunzo vamaiti mabvunzire vechikuru vaya mai vaya vakashanda kuZimbabwe kwavaishanda vaiti ndakauya kuzorapiwa kunoko vanoshanda kuline department riri in line neizvozvizvi zvevana vakafanana nanamesi saka vakatonotisa loopholes anga aripo and then that mom contacted me vakati mwanangu kwane vana vainda nainchivabvunza mubvunzo yakati vatedza kundipindura ndokumbira kuti pavari kuenda kunext visit ndiende navo ndinonyatsotaura nemwana uyu handitika ndinyatsonisa nyaya yake ndisocial worker handitika right ndobva ndati no problem endai munoona handi mwana wenyuwo bva vaenda mama vavaya nevasikana vaipa vakapesera kuenda vasikana vecape town paipa pakazoita live achibvunzurudza mesi palive saka vaenda kudaro kuya handitika mai vavya mukubvunza kwavaita semunhu mukuru vakaona kuti no a lot of things are not adding up of which inini kuinbox kwangu inini kuwhatsapp kwangu ndatanga kutoreceivawo mamessages nemacalls handimaona but zvakanyatso zvidasingaedi bva ndaudzawo timu rimwe riri panapa ndika rinoinvestigata kuti guys izvi ndo zviri kuya muwhatsapp mangu but simply because zviri kupostwa anogona kuva ari makuhwa zvinogona kuva zviri chokwadi we need to investigate this ndobva ndairasira kumachinda yaya andinodi mamwe toshanda navo kuseruku right. Zvadaro paya ndobva mai vamubvunza mubvunzo vakamutora vakamubvisa panga pamberi pevanhu vakaenda naye mutoileti vachizama kumubvunza one on one semwana kuti ona nyaya yako iyi ine maburi mwanangu dei wazama kuti ubatsirike ubude pachena handitika iwo uchinonyoresa kuchazodiwa next of kin handiti paunonyoresa mwana wokutanga handitika saka next of kin wakanyoresa ani handiti wama yako ndiani unobva kupi mubereki wako right watinoti waunotari padze newe kunzi ukanzi waita complication uchibatsirwa ndiani anogona kufonerwa nepolisi mwana akatsenga akachinja mastatement handika so far hapana nitoziva kuti pakanyoreswa ani pamwe pakanyoreswa sisimeli kana kwakanyoreswa Lorraine kana kwakanyoreswa vasikana vecape town hakuna ari kuziva akatsika ndobva vabvunza kuti saka una kana hama akati handina hama munomu ko kuZimbabwe kwacho at least tingovaudza kuti mwana akazvitakura handimaona chete just that kuti mwana akazvitakura munoziva here mwana akazvitakura kunoku vangoziva akabva atsika akaramba akati regai ndikupei nhamba ndobva vapa nhamba dzina kusevha mufoni mamama vaya saka vakati nhamba dzina kusevha chindipa dzimwe but vanga vatoona havo manhamba kuti akamira sei pakabva achinja ndobva pa nhamba dzimwe futizve dzanga dzachinja vakatozviona mai vakati nhamba idzi dzachinja wandipa nhamba dzisiri idzo nhamba dzawandipa pekutanga nenhamba idzi dzasiyana zvikanzi ndidzodzo saka adaro mai vaya vakabva vatozvitaura vakati nhamba dzasiyana but anyway ndichanotraya kufona tobata here vatitevacho vari kuti ndo hama yake vari kuZimbabwe kuti vangoziviswa kuti zviri kufamba sei saka vakabva vazotraya kunofona nhamba dziyaya nhamba dzedza does not exist dzese dziri 2 hadzi exist saka pakuenda kwavakaita kumba kwekapekupesira vachinoenda musikana uya chakaita kuti vaite live vachimubudisa mwana pafoni apa ndechekudai varipo kudaro vachimubvunza nyaya dzake dzanga dzisingadi vakaita nyaya dzake dzanga dzisingabatani handiti saka pakaita mumwe mukadzi wemunomu hanzi akapinda pamba ipapo handitika mumba macho maita kunge maipinda vanhu vachibuda saka vakaona mumwe mukadzi amai vaise munhu wechikuru bva vaaprocha mukadzi uya handiti vakati tokumbira kubvunza uyu mesi uyu ari kugara pano tokumbira kuona mukadzi waanogara naye kuti ndiani mukadzi uyu akati aiwa mesi haagari nemunhu pano mesi panapa anoshanda that was another lie
isusu pano akataura kwamuri imi madhayari kuti ndiri kugara neumwe mukadzi muxhosa kwandakaendeswa navamwe baba vakandibvisa kuuya kwandaita zvekupiwa varume nemusikana uya. Mukadzi yanzi akatizopopota muxhosa akati Messi anoda kubatsira, taura chokwadi, don't lie, why are you lying to these people? Ndipo vakataura kuti Messi anogara panapa achishanda, ane room yake ishi, itori room yake, ndo room yake ishi. Handika saka anogara pano achiklina, anzi imba yacho kunge like maboarding houses anogara ma-student houses aya, anogara ma-student. Saka iye akataura nevaridzi vaiona imba iye kuti ndokuklinira yangu pano, muchilipa accommodation chete nechikafu. Saka hatambiriswi, anongopuwa accommodation nechikafu pamba paya. Sezvinei musi woyo wavainda iwoyo, antimaona vakatosvikawo kuine notice madhayarizi akaenda aya ekuti vanhu vese by tomorrow kureva mangwana acho naitevera vanhu vese vange vaexita imba iya yakatengeswa. Messi ananga audza ake munhu fair and fine marizins ake ndianoziva. Apa vanhu vakaronga kuti tikuzoya next week chikupa zvinhu handika tona twakontributa zvinhu zvingani. Messi ananga audza vasikana pa Cape Town vava panotoni vanogara badzana yekuti iyi pana pati tikubva imba yakatengeswa. Vakatinzwa nemukadzi uya achiti tikutobva pano izvozvi tese titorongedza so by tomorrow tikufanwa kunge tabuda imba yakatengeswa. Mai vabvunza nei Messi saka iwo zvaunga usina kutiudza isusu taizoindepi kana takudzoka panapa tikutsvaga taizonangepi iwo uri kuindepi une plan B here kwanzi panapa imba iri kudi imba yakatengeswa. Messi akati ndakataura nemuridzi wemba kuti ndisare pano. Vakati unogotaura nemuridzi wemba dzakatengesa imba saka wakataura nemuridzi wemba munyuwani here kana kuti upi nokuti imba isiri maoko mevakayava maoko emuridzi wemba. Messi ndokunyarara zvadaro paya mukaverenga paka live yakaita musi woya ane vakadzi vaive Cape Town pane mukadzi ainyora mucomment section manonzi Trish ainyora kuti I know Messi ndakambogara naye. Muchikurimemba pa live yavakaita pane mukadzi ainyora mucomment section kuti ndinonzi Trish ndakatombogara naye Messi ndinomuziva handimaona. Saka takabva tabata Trish yaya kwakutaura naTrish yaya kuti nai Trish akati aiwa ini mutu ndishamisa muchiti mwana yakaita zvinhu zvechi akamboiswa muzvinhu zvechihure anditozvizivi. Ndakagara naye mwana uyu achibva kumusikana yeye waitichi ndaigara naye ndobva ndatomuonawo ndikatogara naye inini takagara sedzinenge 2 months akatozobudawo mupandiri achiti akuenda kupi kwari kugara ikukuku zvokuti zvamukutaura izvika izvi its news kwandiri. Mukadzi andobva tozoti kuna Messi udza vanhu chokwadi kada kubatsirwa. Nyaya yako ndakaiona kudhayarizi but ndakangoshaya kuti inyaya iri kutaurika because pakaita live pakati palive yekutanga ndandisipo taurira vanhu chokwadi Messi this is not right handiti maona. Mukadzi ye wakagara nenobvasama kutomutsiura handimaona akati zvinhu zvamukutotaura nditozvinzwawo pano handitozvizivi ini live yekutanga ndakuiona. Tikangoti kuda pamwe hana kudza mukadzi uyu kuti kwandakabva uku achizogara nemukadzi uyu ndakanga ndichiitiswa izvi ofuchi paaitaura nyaya yake pano anambotaura kuti pandakabva kumusikana uyu ndakambogara nemwe mukadzi handitika ndikazobva kumukadzi uyu mukadzi yanditoriwo mudhayarisi ndikazobva mukadzi uyu ndakuenda paakugara iko zvino haana kuchitaura pano angoti ndakabviswa nemurume uyu apa ndikaendeswa kune girlfriend yake. That was another lie handitika right. Zvadaro paya ndobva mukadzi yaya ati Messi tamuti ndati kuna mama vaye alright musiye yakadaro chimupai time chataura naye nini maybe 1-on-1 pamwe pane zviri deep zvari kwanisa tadi akuudze imimi chataura naye ndoga inini. Saka ndakabva ndamuti Messi ndoda kuzotaura newe but ndombokupa 2 days dzekuti unyatsogadza kuti uda kubatsirwa here kana kuti uda kubatsirwa unyatsofunga zvauri kuda. Ndobva ndamusiya the last 2 days idzi ndazomufonera nhasi Messi nai Messi ndandine vamwe hanzvadzi vandatora panapa baba vechikuru kuti iite witness. Nai Messi chii chiri kuitika what's going on nyaya yako chii chiri kuitika kunewe why all these lies wakamboita zvinhu zvechipambiwe abva atisi kunyarara. Nai Messi pambapo wakatokonzwa nababa vaya vakakubvisa kuva wakamboita navo zvawakaita vakakubvisa kukuisa apa handiti ko baba ava it's now proving kuti kunyepa because baba ava hakuna baba ava vaexist ende waiti unogara nemukadzi muxhosa ndokwakakuisa hakuna mukadzi muxhosa uri kushanda ndiri kunyepa here ishuwa. Saka wai wakwana uchitirevera nhema iwai tsvaga rubatsiro zvikanzi pane vanhu vandashamwari dzangu dzandakataura nadzo dzakati ndanotaura uchidaro anona. Saka inyaya yakataurika yakagarirwa pasi ikataurika nzi endanotaura uchidai handichimaona ndokubva waya nenyaya yaya pano handichimaona yavanga varukai mimba anayo zveshuwa nhumba anayo zveshuwa handimaona right. Zvadaro Messi ndobva ndamuti nini nai Messi kuchipatara kwada kuzonyorwa kunyoreswa ka next of kin noti akaenda kureview nesuro akakanzi review musi wa1 saka uchanonyoresa ani azvigone here kuti hama dzako wakadzodza here kumusha kuti une nhumbu zvikanzi hapana wandakaudza
Alright, saka wadi kuti udi ubate ningirikiri vatete vako ivavo vaudze unogona here kuti pafoni number dzavatete timboudza kuti mwanani pamuviri kunoku vangoziva zvakawanda ndatinei nazvo hatitauri just kungoti vazive chete kuti ati anything mwana wokutanga pakaita macomplications vanhu vekuhospital vazive kuti chi nhumbu iripo nhumbu anayo izive kuti vazive kuti une nhumbu wanga uri muchipatara zvakadai zvikadai. Mesi akatsika madziro akati kwandiri hazviiti kuti ndikupe namba dzavatete vangu. I got more suspicious. Ndikati vatete vako munhu wechikadzi unotyei zvikanzi namba ndikupe hazvingaiti akabva ramba nenhamba. Ndikati alright no problem iwe uchifona wega pandichakufonera kune vanhasi pandichakufonera nhasi unenge undiudzawo kuti ndaudza chi ndaudza vatete kuti ndakazvitakura vatete kuno kuSouth Africa saka ndakunonyoresawo chi imimi as next of kin since uri kuti hauna hama chi munomu. Mesi akati alright ndichavaudza. Handizivi Prada, I don't know. Intungopa feedback, I don't know. I'm just giving you feedback. Chet. Right. Zvadaro paya ndobva Mesi ati alright no problem ndichavaudza. Saka ndakabva ndazofonerwa nemwe mukomana anditika anonzi nevamwe bhudhi vanonzi Gibson. Asi mukomana actually murume middle aged man anonzi Gibson. Anditika Gibson yakuti nditi ndaigara naMesi ndini ndaigara naMesi ndichimuchengeta. Makagara naMesi kupi futi imimi. Hanomaona. Zvikanzi muise pa 3-way call up nditaure naye muise pa 3-way call kana muchiziva mwana wandatadza kuti nditotara matauro akaita zvaakataura chita baba varipo pano padhayari vakaiona nyaya pano padhayari vakatsvakawo namba dzangu pano padhayari vakandifonera zvikanzi kana muchiziva mwana anonyepa mwana wokuti kubva asati ave nenhumbu imesi ndakagara naye ini ndichimuchengeta inini nemudzimai wangu mwana waye andokana kumupasa zvikanzi muunzei pano mumubvunze kuti Gibson wamuzive here. Ndikati no there's no need yekuti tite dare. Hapana need yekuti tite dare. Mwana uyu atongoprova kuti anonyepa. Handika tichangotaura naye kuti zvino kana uchinyepa kudai wakutarisa kuti ubatsirwe. Vanhu ndoshatiseda toda kubatsira kana kuti because nyaya dzako dzakawandisa. Handimaona. Zvikanzi izvo zvisorega ndi edi baba vake. Ndikati baba wapi futi? Baba waMesi vakafa. Zvikanzi baba vake variko. Kufa kupi? Murume yakutondiseka. Zvikanzi baba Mesi variko totaura baba Mesi every day because andozati ndaitombogara nemwana wavo ndichimuchengeta. Baba vake variko ndakabva ndapera makodo kudambuka makodo kuti podi makodo. Ndikati naimesi demons yakada kuti chi ndakabva ndaperegwa ndikati oraita zvanzi zvakanaka here gaindidi ndichataura naye ndizokuti problem yake chipori chiri kuitika ndichingobva tipedza kuti andabhudhera ndichinodai kuwhatsapp ndakaona kune message iweriko iri kubva kune mukomana idanana naMesi akati mukomana uyu asenda message yake anditika yekuti sisimeli ndakaona hangu Mesi achibuda palife ndakati handidi kuinterview ndiri munhu wechirume mwana unonyepesa ndini ndaidanana naye ndini mukomana wake mubvunzei. Ndakabva ndapera power wese kuti kupera power ndobva ndazvino ndodii ndobva ndakumbira one of mudhayaries vamwe baba vari pano anomaona ndikati hanzvadzi oi namba ishi pane namba iri kundifonera iri kuCape Town panapa fonaiwo namba imo muzoichi nyaya yekutogwa nemukomana uyu indazvitadza ini zvikanzi ndikati nyaya yemwana anonzi Mesi uya imbonzwa iwo obva vanonga wofoni obva wafonera mukomana uya mukomana inobva vagadzikawo mudishi statement dzaakavaudza anditi and vese they were willing kuti da kutouya palife ndikati there's no need hatisi kuitira mwana life but ndichangotipa feedback kumadiaries there is no need yekuti chinganzi anoitirwa life kana kudii hapana need yacho but tatoona kuti no mangwana zvinozonetsa vanhu vozoti takaisa zvinhu zvedu pozobuda chokwadi chimwe iCape Town kai pamberapo konzi vana Sisimeli vaizviziva kana kuti vanhu vese vanenge vacontributa something konzi Sisimeli toda zvinhu zvedu ini sina chandoziva handimaona ina ndigare kuCape Town saka ndaya nefeedback saka nhasi ndazomufonera Mesi ndisandatanga life ndikati Mesi munin'ina inangu handizivi kuti ndokuti kudii munin'ina wangu wakaudza here vatete zvikanzi handina saka uchavaudza rini mwedzi unouya uchibatsirwa Mesi inangu ndazvitadza nyaya dzako unoziva here Gibson zvikai ndovaziva ndikati unovazivirepi zvikanzi ndakambogara navo zvakatogoona Gibson uya zveshuwa ndikati wakati baba vabereki vako vakafa waniko baba vako zvavariko zvikanzi havasi baba vangu ndiba munini chichichi ndikati alright ndiba munini zvikanzi ndikati ko inga zvawaiti zvehapana hama unongori navatete vavo saka zvozodii ndabva ndapera pawo ndikati Mesi because kune vakadzi vangu vabvisa help yavo vapa mumwe mukadzi weCape Town pavakaona pavakanzwa maburi nyaya dzakabva vati makasi nhema dzese the fact yekuti uda kubatsirwa hoya nenhema then there is more kune nhema dzimwe dzakawandisa dzitoripo
handiti maona. Saka zvada kuita isusu mari dzedu please ngadziramba dzakabatwa dzichazobatira umwe munhu kudhayaris ikoko. Kana tada kuti dzidzoke kwatiri chazokuudza kune munhu akapiwa. Handisiri ndakapiwa mari idzodzo dzakabva kapanana kuCape Town ikoko. Handitika zvikanzi tozokuudza tiwodii nemari dzedu. Handitika kana tati utidzosere kana wadi. Saka ndo zvazvave. People are withdrawing panyaya yamesi especially veCape Town because project iyi vazhinji vacho vanga vari veCape Town ndo vanga vati regai tidiwo tite take over tibatsirane kuno Cape Town timboitawo diary yedu kuno Cape Town but vese vadzokera kumasure because pane nyaya yabuda isina kumira zvakawanda. Saka azondifonera back manje achiti kwai sisi kune vanhu vari kufambisa mbiri yekuti kwai ndoda kuita suicide ndikati ina handina kuinzwa iyoyo isuicide yandanzwa inini ivoice note yangokandwawo muinbox mangu namba ndati handinamboda kuti nditsvage kuti namba ndedzani. Andimaona. Saka pane ngori nenhingikiri ndoda ngokuplayera voice note kuti mungowa ine hangu zvinhu zvakawanda handizivi because ine handigari kuCape Town. Ringori voice note rapinda muuyu mangu. Saka imimi madiaries ndimi muchazodecida kuti zvoita sei. Handiti maona poitwa sei mwana uyu toita sei tohandla sei because mwana after all but ndamutadza ndazama kumunyengerera kutoti abudise chokwadi but zvaramba kuti ave open kwamuri but zviri kuramba voice note iyo. Madam, Messi, arikunzi aenda kukliniki nhasi. Aenda kukliniki. Achibva atakurwa mhera aenda nemumwe mukomana nemumotikari. Mukomana uyu achibva vanga vachida kupinda vese. Pakliniki zvanzi parikubvira munhu 1 hapasi kubvira kupinda vanhu 2. Saka abvunzwa kunzi ndiani wako akati murume wangu. Ikapai. Achibva anzi zvone haupinde. Pano pakliniki muri kubvumirwa munhu 1. Achibva asara panze mukomana uye uyu. Mukomana anzi ndowechidiki. Aibva asara panze mukomana uye asara panze. Mese aibva apinda mukati. Apinda mukati anzi anganibvunza ngachibvunzwa here chichamhino zvangachipindura. Hazvototi vanhu vatomboti asarorwara nepfungwa here mwana uyu. Nyebedza usungaina. Ndofunga hanzi zvoni achibva anzi ngaenda anoita wet. Mese aibva apiwa kagaba kekuitira weti abva aenda kutoireti kana kubodzoka Messi kubva kutoireti kuri hanzi fodha rake chibva radedzwazve Messi kana kumbodzoka kubva kutoireti munhu uyu hanzi ndichiva ndasumuka chiva ndati arikaende ndangu kutoireti handi asingambofambira kana nditofambira hangu unoita weti hanzi ndichiva ndatosvika kutoireti kwenchiva ndana Messi akamira nemadziro hanzi vandamubvunza kuti zvoniko indava ndayatsomuti zvoni what's wrong hanzi achibva ati weti haisi kubuda hanzi muti unofanira kutomanikidzira ka because kana une nhumbu vanenge vachida kuona chichichi hanzi achibva angoramba wakanyarara hanzi ndichiva ndangoita weti yangu andachita chiva ndabuda chiva ndaenda hanzi fodha rake radedzerwa anozoti ukliniki mune makangogara makangowanda hanzi radedzwazve Messi kana kumbodzoka mudenga imomo hamene mune mamuri muupstairs hanzi kana kumbodzoka Messi kana kumbodzoka fodha radedzwazve hanzi ivo abva vazopedzerwawo hamene kliniki kunoswerwawo vachibva vazoti zvonere ndimboenda ndiromutarisa mudenga hanzi chiva ndaona kusina kana munhu kana mutori chimweva musina kana munhu hanzi ndadzoka ndokwavagara kuzopedzerwawo zvinhu zvavo ivo vazopedzerwa kuma1 bhosi nyaya iyi vatanga kundiudza kuma10 kuma210 infact kuma210 ndichangosvika kubasa inini hanzi zvoni iye munhu zvinhu zvakazopedzerwa kuma1 saka munhu uyu abva ati kuma1 kwekwa achibva tsvega ndinotarisa futi sandaenda aibva amushaya ndopaabuda panze akuenda zvake abvaona mukomana uye auyana Messi achiripo akagara panze hanzi ndiva ndamubvunza kuti munotaura shona here abva ati hanzi ndikati komoni musikana mowana here hanhasi azati abuda here chii chenyu hanzi zvikanzi handina kugama naye ndangotora vanhu vekubasa kuti perekedza musikana kukliniki hanzi ndatipa chiche zvikanzi hanzi anogara nasisi vangu kuno kustock nasisi vangu handi vanogara navo chichi iye mukomana hanzi abva atoti kana ndiwo ndatione nzara ndiri panapa ndikushaya kumufonera asimbodayira kana foni apa ndinodzokera kubasa apa ndanzwa nenzara hanzi chiva ndamuti ko wadi kuenda unonobvunza kamukliniki mukati
kuti kwa munhu andauya naye vamwe vese vakuri vabuda kare kare kweye wangu ari kupi unzwe kuti problem chii pane problem yazoitika here hanzi achibva aenda mukati muye aenda ana ndakamira andikati chienda unonzwa inini ndozoti se ndinzwa kuti zvakamira sei abva aenda abva adzoka hanzi achibva asikonditi zvoni mesi hanzi ari murumbu hanzi icho anongoti right saka chindipai phone number dzenyu ndizokufonera ndichibvunza kuti chii zvafamba here saka aitirwa zvakanaka here handichadapiwa phone number dzei kumanhiri kuno kuma5 ndopavazondisendera message ukanzi namba dzandapiwa dzende dzefeki hadzisatobuda namba dzaapiwa nemukomana wacho saka vanhu vese vari kunyepa vese andingatiwadza kuti ndiri kunyepa saka vanhu vese vari kutiziva ani vamwana vafena vadhiri kufamba tsvaga mari iye mukomana iyeyo yatori mudhiri because mukomana ani mukona kuti atopa mai vae namba dzekunyepa already ndemuri zvemimba akunyepa kuti hanzi mese anogara nasisi vangu yachitoziziva kuti mese anogara ega mwana uyo yaka anochipo right saka ndo audio iro rimwe rauya saka after the audio rauya musati kunyepa makuwa nyaya iyi because audio rauya iri ndafonera mesi mirai right ndimesi after audio yauya andisendera anditi ati ndikutendegwa message ethreats ekuti ndoda kuzviuraya ndikati aya handina kumanzwa ndokuda makuhwa ekwenyu kucape town ikoko ini handina kuhwa handina voice note kune rimwe ratouyawo muinbox mangu reweti kutoilet ko rekuti waive nemumwe murume wakanyoresa kuti murume wako pagedhe rekuhospital ndobva anyora message iyi hanze ini ndakatongobatsirwawo nemunhu kubva kuno handiti pandaigara ndakabva here ndikazowana munhu wandakugarawo naye iko zvino ndiye akati ndiperekedzwe ende weti yairamba kubuda saka ndanga ndakamirira hangu zvendichitsvaka weti handizivi kuti chii chakakanganisikawo chandakanganisa ipapo asi ndaisave neweti yacho handimaona ndochi message yadiwo yazosendwa nechi namesi kuti akanga ariko zveshuwa kumusoro kuwe anga asina weti yake anga akamirira kuti weti idi iuye yakuzowetera muchigaba chake chaidiwa nemanesi animaona saka ndikamubvunza kuti ndopazondifonera back ndikati ko nyaya yenhingikiri yemurume asi ndo baba vemwana here vavo kunzwa wakanyoresa zvikanzi havasi baba vemwana ini baba vemwana handivazivi ndakangotaurawo pagedhe kuti murume wangu because ndandabvunza kuti murume wenyu here ndikangoti asi murume handitomuzivi ndikangoti alright zvakanaka handiti maona ndobva ndangomusiya saka nyaya iri mugwayo ndeyechokwadi because Mercy herself confirmed it aiconfirma kuti baba hanzi mukomana naye ndakangomunyoresa kuti murume wangu asi handimuzivi ndakangosangana naye pagedhi asi ndona sokuti ipapa pandirevera ake nemamesi murume uyu mukomana vakanga vakaenda vese kuchipatara uko so ini otherwise chikuru chiripo ndechekuti right madhairis ndakuda kupedza life nyaya iripo mwana yaaida kubatsirwa akauya pana patsvaga rubatsiro right ende izvozvo kuta kutogara neumwe ka ndakutozvinzwa muvoice mumessage yake yandisendera nhasi isitoziva Mercy pandakamubvunza kuti oraiti vanhu vese vari kubva pano Mercy iwo haunambowatiudza kuti uri kubviswa ipapa uchida kubatsirwa nemadhairis saka uri kunogara kupi akati ndakataura nevanhu kuti ndikati une plan B here chikanza ndina kana plan B because aiti handina munhu andoziva kucape town but nhasi nopazotaura kuti kwai ndakabva paya ndakugara neumwe munhu that means akabva kusora suro akutogara neumwe munhu wacho ena handizi kuti ndiani handiti maona so guys ndozvandati inini toita sei nenyaya yemwana uyu inini hangu handichazivi toita sei nenyaya yemwana uyu because handiziviwo kuitira kuti mangwana mudisaidhe mega mangwana pano musazoti sisimeli kana kundi zita rangu rawa nekutaniswa nekusvibisa vediwe rawa angofunga jeke nijuki tinembwa netsuro just because mazana handichatuki mazana handichabai live hata ndiri kutuka vanhu angoda kungotamba nongotambira panhon'ona pameli because ndei ndakanyarara zvangu ndakatarisa mapenzi achingopenga handiti maona saka ndati mudisaidhe henyu mangwana sasonzi chi meli kuti modi do you because Cape Town yacho yoyo yacho mangwana chida kubatsira withdraw vati atikwanise asita example yakaipa uruda help why in the first place would you lie because this is what happened as well last week
last week guys ndakaposta mwana ndichitenda ndakaita mistake ezita ndikati Busi ndichitenda mukadzi anonzi Laura pane nyaya yakauya yemwana aida kuita operation pagumba apa ndakaiposta panapa ndichiti thank you very much Busi ndakatsikangasa zita ndakati Busi instead of Laura waisa smile madiaries mukadzi aisa smile pa muromo womwe mwana operation yaya yanzi yaidigwa mai vacho vachiuya kuinbox kwangu inini vakati operation nikudirwa $600 right vatiri kudigwa $600 Laura sezvine somehow inini hangu handina kubudira Laura pachena but something was not just sitting right with me. So what I did is ndakati alright kune group riko kuseri uko ndobva ndaforwarda kugroup ndikati pane nyaya iripo sisi Laura vanga varimo mugroup imomo ndobva vato discussa nevamwe vava mugroup imomo kuti ngatibatsirei sezvine vanhu vakati imi nyaya iyi ine ma loopholes let's investigate this nyaya because nyaya iyi ine maburi sisi Laura ose munhu aive nejinja rekubatsirawo semunhu anobatsira hava vakabva vatoti pakangoita kafriction so kakaitika nevamwe vavo varamba sisi Laura kwakuti ndobva vaita fork out $600 vari 1 year handitika ina ndatomboziva kuti vatumira mari vakatozongonzwa vava mari sausi vatumira mari kupi kuna mai vemwana uyawe kuti mwana aitwa operation yavatontusendera message kuti mwana azoita operation mai vachivatoya kwandiri wasendera picha yemwana mwana ari kurecover vari kutodzoka kwandiri vari kukumbira kuti mwana akaitwa operation mapictures ayo operation was successful but tokumbirawo mari yemacrash anzi macrash ekufambisayo indikati ava vakapawa $600 vakuda kuti macrash zvikanzi hatina kana mari tokumbirawo macrash ndobva ndati mai handizi indobva nangotorawo nyaya ndobva ndaforwarda group ndikati ndakabva ndadzisira kuna sisi Laura ndikati sisi Laura mai venyu vaya vamakabatsira vaya vamakatumira $600 vaya vane nyaya ndakakanda kudhiaries uko vadzoka vati vakuda macrash mwana uda macrash sisi Laura vakati mai vava vakaenda kumbodzoka kwandiri vachindudza kuti the operation was successful vakatoudza imimi ini ndakavatumira mari yangu havana kana kutomboti thank you henyu havana ndikati unoziva kana wabatsira expecta kutendwa naMwari usada kutendwa nevanhu because tinogona kusabudisa wedre kuti thank you but Mwari zvanenge watoita vanenge vatodi vatozviona ndini totaura sisi Laura animona kuda sisi Laurawo zvakaramba zvichivabata ndobva vatanga kuitawo investigations dzavo kuti mai ava munhu rudzi asingatendi only to find kuti ndoda wakazoti tionei mapepa here kana kuti mwana akaitwa operation kupi ndobva vanzi Masvingo hospital sisi Laura ndokubatawo foni semunhu ari diaspora anoziva chanda kuchipatarawo ndokuchifonera chipatara chiya kuti vainvestigate nenyaya ichi vabvunza nenyaya yemwana ndobva vafind out kuti mwana haana kubhadhara mwana akaitwa operation mahara kune madhoctors anouya pachipatara pachiita vanhu vanenge vari palist vachinyoreswa vachiitwa mahara saka mwana was on the list haana kubhadhara kana cent mai vaya vakatora $600 vakapoketa vanga vadzoka futi kunoku voda zvemacrutch handimona sisi Laura ndobva vazvibata ndobva vavandifonera ndikati ngatite police case fast because mwana anga achiri kupi kuchipatara mai vaya vanhu vabvunzwa sisi Laura akaita mistake yekubvunza mai vaya manje kuti ko imimi mwana akaitwa mahara mai vaya ndobva vabloka sisi Laura handimona vabloka sisi Laura ndobva vamanya kuMasvingo hospital kuda kunotora mwana sisi Laura vangatofona kuMasvingo hospital kuya kuti vatobloka kuti munhu yenge asatora mwana fraud charges handimaona vatovhura case titori nenhamba dzemapurisa necase number docket number and everything handimaona so this is why ndauya pano handimaona kake chitu saka should we keep on tichibetsera hatisi kuvhurira here mukana kana tafainda kuti pane kakunyepa karipo should we keep on and help that person iye achabatsira vanhu kuti tichaitika nezvekudai so kuchauya vanhu vakawanda change vane magenuine cases but tichazvivhara izvi nokuti kana vanhu vakubirwa kwakuitika nhema dzakadai so then we might as well close everything tongoita edu zvematalkshows edu izvi zvekubatsira ichitosa because achiunderstand we cannot capitalize andika kana take advantage of people vanenge vaisa $2 tese tinenge tatorohwa tese takatorohwa ipapa handimona Cape Town lake yakurumidza kudiwo kuzvibata before vaendesa mari yavo vangatokucontributa vari tingatimutengere zvinhu zvinyuwani katizomupa zvisaru tizomupawo zvisaru asi tamutengera zvinhu zvinyuwani ava vasisi Laura vakatorohwa pasi petsoka $600 so ito yave police case saka what do we do toita sei because chokwadi kuchazogurwara munhu zvinenge zviri serious kavanhu vangoti hachadi takuzvivharisa let's
stick to nyaya tichitaura nyaya tichingodaro vanhu vachana nyaya dzavo tichitaura tichingodaro, because this is not right, this is not correct. Yes, tina investigation team, we have investigation team tinayo. Investigation team tinayo ndio inohandla zvese, ndio inoinvestigator ya investigator kudaro, anditika ya investigator kudaro ndio inozoapprove kuti should you go for this or should you not, because inini ndakavati ninika, you know what, zvinhu zvaitika within a space of 1 week 2 weeks ika 1 week kuti umatorwa $600 umwe ari kungonyepa futi asina tombobatsirwa mwedzi wese waSeptember uyu. Andika group ratinaro rekuseruku rikati ngatimbostopai everything tozozviona October September wese kumbosiwa pambosiwa pakadaro tinyatsodigesta, because kwazvakuenda this is not correct, this is not right. Anditi maona, saka ndo nyaya iripo. So investigation team iripo, anomaona investigation team iripo, anditi but chiripo ndechekudai. So kana muchiuyawo please muchizouyawo kwatiri September wese muzvizive kuti the team has agreed kuti September wese hakuna charity iri kuunzwa, hakuna charity iri kuunzwa. Saka mukaona that's the team. Kune team iriko, ndine team yangu ndinoshanda inogara kuti ndine team iri kuseri, ndine team yangu ku background, ndine team randinaro andika reku background. Team iri rine varume nevakadzi, ndivo vanoapprove kuti let's go for this no anditi maona. Kune team ini changu kuzongoya panapa ndichikupresendai andika nyaya, but zvinenge zvabva kuteam redu irorero. Tine ma-IT guys edu ekuti vava vanopa mavideos edu pano achita kuma YouTube channel avo, unosora wavharisigwa YouTube channel because IT guys dzedu dzakamirira izvozvo. You don't take our videos dzepano uchinoisa ku YouTube channel usina kupiwa mvumo. Handitika kana mavideos edu pano haube hautori, kana uchida unokumbira togona ngokupa, but ukaita zvokuba vanokuvharisira. Ina ndisingatombozivi kuti ndozviri kuitika nentori murima, because handiti zveIT ini handitombozivi kuti zvinoripotwa sei. Kune boys dzakamirira izvozvo kuseruku, animona. Saka September yese please mukaona maya nenyaya mukanzi ndo zvinhu zvakadecidewa zvakataurwa kunzi ngapambodi September yese ngapambomirwa kuita anything charity September zvozotanga kuonekwa end of September. Saka inini I'm just passing on the message, animona. Handingatsisi Brit Ibon tinovharisa, animona. So ndo nyaya iripo, anditi maona ndo nyaya itoripo. So ndine team yanditorina, ndine team yakatowandisa, tinatori nemasecretary nematreasury tine, because tiri kuronga page redu iri kari tine zvikurukuru zvatakarirongera zviri kurongwa zvikurukuru zvokuti manje so hawa tinenge tane TV talk show yedu, handimaona. Saka tine team, tiri team, we are working as a team, handimaona. Team inosanganisana vari kumanyika dzakasiyana-siyana, tatizivani but tatove family because takasangana pano, handitika we are a team. Varume well respected men, varume vakuru chaivo andika, varume vakuru vane mhuri dzavo, anditi vakadziwo vakuru chaivo kuti amutombovazivi mucomment section vanga vakati zivi zvavo, andika but vanhu vakuru, vamwe vakuru kwandiri chaiko. Hanzi go team, hanzi team inodzira aiwa hatina hedu team yakadaro idhila nevanhu vanonyepa, anomaona. Saka team tinaro rese ku-IT department kunozokubuda kuchitukwa meli kunzi meli akazodai because meli ndiye anenge ari pafofra ndikaplus zita rakazonzi Melis Diaries guide, but pafair pa handisiri nditombozvivharisa. Kune timu rakamirira ramusingatombozivi machinda arimo mukatumu. Ini ndisite chivaziva netimu redu kuseriko. Kune machinda akaita IT chaiko kuti kungoba video, because mavideos atinoita panapa mufunge aenda nenyika, handidi kunyeperai akazoitwa take down nesuro anga aenda nenyika guys, anga aenda nenyika kutwita uko kutwita tanga tave diaries kutwita uko mavideo edu anga ariko kutwita uko nema comments anongodownloada yakadaro iyo ndiso nema comments kutwita uko mai mwana achitobatsira kutokomenta kutobvunza kuti riripi page tinoda kuti apa vazonyorawo start page vachizonyorawo start page kuti sisi Melis Diaries dzinowanikwa kupi kuti vanhu vaya vazvinzwire nyaya pano zvino vanongonoisa iri video vanhu votanga kutokomenta vachito handiti maona.
yanga yaenda nenhingikiri nenyika diaries kuinstagram kuinstagram vanangoda tv vanga vane mavhidhiyo edu vanga vachitoposta uko vanhu vachitokomenta kuinstagram aikona handimaona but hanzi takakuona hedu kutwitter handimazvona isati singatozvizivi timu manje ndo rinozoti mukufamba rera aitia yakuti mukufamba kuyoutube uko tanga tatoveko tatotogwani manhingikiri atokandwa ikoko kuyoutube uko handimaona atoiswa ikoko handiti mazviona saka ndochi timu rikaona rikadi rinobva raripota kutwitter tariko sisi takataveko kutwitter but vanoziva manje vanotora vanozviziva gemu racho kuti ukavhera waripotwa chete kutwitter kana kuyoutube kana kuinstagram handika unoiswa red flag unogona kutobvisirwa nhingikiri channel yako antimaona because of unenge wabamba nhingikiri uye vanhu saka unobvisirwa vanobvisa vanogona kutovhara channel yako saka vaingokomplya pavaingoendirwa kunzi can you please take down our videos voti alright iripo vobvisawo mavhidhio aya anga tatafubaya dadis mabaya nenyika makomenzi enyu imi anozikama kwese kune vanhu vakadzidza kutwitter uko anozikama makomenzi enyu masenyu ari ikoko anga ari ikoko zvakatozobviswa kusurasuru apa handimaona saka guys ndonyaya yatinayo saka panyaya yaMessi guys inini yangu ini ndakazvimiririra pano anditika andizivi vantodawo wedembe alright tichaona alright wedembe tichaona handimaona handisi kuziva imimi guys kwarada kubata Messi you can still go ahead and help him vanoda hapana munhu ari kurambidzwa kuti abatsire Messi handitika anoda you can still go ahead and help him handitika but that has got nothing to do with Sisimeli ndoda timuzive ipapo. That has got nothing to do with Sisimeli. Antimaona. Kana asi unoda kubatsira aiwa usikurambidzwa. Uno namba za Messi tinotokupa woenda unodi wonomubatsira. Anditimaona. So ndo zvanangoti ndidi ndikupei nyaya. Bongi ariko ku Zimbabwe ndataura naye ndakataura nesuro. Bongi ariko ku Zimbabwe she's sick. Muisewo mumnamato yenyu guys. Misewo mumnamato yenyu she's sick. She's sick. Even if I can play a voice note rake ripanapa, she's sick. Nemi munotonzwa kuti no, azvina kumira mushi. Anditi maona. Kune kwari kubatsirwa hake Bongi ku Zimbabwe kokoko but she's not well. Anoda minamato. She's not well. Right. So guys, pane live iri kuya na 8. Pane live iri kuya na 8 muchembere gudhu. Vamwe venyu munovaziva. Muchembere gudhu vari kuya nenyaya yavo na 8. I'm not the host. Muchembere gudhu ndo vanenge vachihosta. Andisi host ndenge ndichotevererawo macomments. Saka vekunyengana vaya vari kunitumira message achindoda nunu please. Andisi kuresponda message enyu. WhatsApp yangu yazara nevanhu vari kuda kunyengana. I know kuti varume muri kuvada and I know kuti nemiwo varume vakadzi muri kuvada asi please ngatirespectanei. Kune varume vari kuya kuinbox kwangu vachitaura kuti Sisimeli tibatsirewo kutsvaka vakadzi vekutamba navo tine vakadzi vedu kudhara toda zvechihure ina handipromoti kuti vanhu vahure chihure please mundinyarewo handisi kupromota handisi kutombozoita zvokuti ndibatsire kuti muputse dzimba dzenyu nevakadzi venyu chikupai masaidi chiki ekuti mutambe nawo nokuti izvozvi kungonzi kune munhu ada masaidi chiki izvozvi vanozara vakadzi varipo vakadzi vanotoda varume vevanapa vanotozara kuwhatsapp kuti ndoda inini but what will I be doing? Will I be setting a good example? Aibude. Saka varume ndambokuudzai varume vauya munozviziva ndambokuudzai kuti I don't do that. We are not promoting adultery yamuri kuitai. We as much as atizvizivi but musave muchindisawo pamiedza handizvidi please. Asi ndangondizvitaurawo pano kune vaya vari muzhira kuuya kuti please atitsvagiri vanhu vane vakadzi vavo vakadzi kana varume ndosaka chiti buda pachena uya nefesi yako apa. Because munhu wese akabuda apa pafeya ka truly speaking hakuna munhu ane mukadzi anoita chivindi chekubudisa picture yake apa. Hakuna munhu ane mukadzi wake chero mukadzi ari kuZimbabwe anouya nepicture yake okanda apa kuti ndini ndiri kutsvaga mukadzi because hapamboshayiwi one anotomuona akamuziva. Saka vanhu vanokanda mapicture zavo I salute them very much because vanhu vari pachokwadi vanhu vakamira pachokwadi ende avo ndinonyatsa kunyengera ndakanyatsa kufara kuita kunyenganisa ndakafara because ndinziva kuti hapana chitsotsi hapana chikiribidi uri kutsvaga mukadzi zveshuwa antimaona vakaramba vachiuya next time ndichakanda mazita avo andimaona because hatisi kuita zvinhu zvechihure
anzi murume wangu haana kuuyawo here handizivi ndogoziva handivazivi ka vari machanenga ngoyari mamisiji ari kungoyawo sisimeli saka ini singazozivi kuti murume uyu ndewanhingi ini handizozivi amwachindosendirakaisa mapikicha evakadzi vavo zvavo paprofile picture sacho chiziri kwai nditsvakire mukadzi wokutamba naye asi akaisa mukadzi wake paprofile picture kana ndimiwo saka please nokuti kungomuposta kuti kune munhu adava kutamba naye vanotoripo apa madhairis anotodawo varume vane vakazotamba navo asi isusu pachedu hatipromoti izvozvo hanimaona hatingapromoti izvozvo right. So I think pavarume vakanga vakandwa vaya pane one akasara asati awana vedu wei budhi wekutanga ukaenda picture vaya budhi wekutanga ukaenda picture vaya vamaiti mamiriro amaita step chichichi vaya please kana uri serious nemarriage problem yenyu vasikana imirika itikudze munoda kutsvaga malooks munotarisa malooks haabhadhari rendi malooks haadliwi malooks haabhadhari mabills vanhu vanzi vakashata ivava vaka ndevanogona kuchengeta ndevane rudo rwese ende kushata kwomunhu ka hauzombokuoni kana wave naye mumba wakumupfekedza zvaunoda iwewe wakumugesa wamujaira kushata kuya hauzombokuoni problem otisana munhu vanhu vane swagi pavanhu vane swagi venyava munenge muchida vaka munenge muri 15 ipapo achitsvaga 1 pagrupu rino obva panapa oenda kwathomas chanje unotsvaga mumwe 1 obva pano oenda kumvengevenge unotora 3 kukuya mvengevenge oenda kufashion police unoti zvomwe 1 obva kufashion police oenda kwachihera unoti 1 achingotenderera vanimona achingotenderera maluksi hadi haabhadhare mabills munozojairana fesi dzodzidzichi mukugara umu mukudanana mutozonesa kuti munhu wangu akanaka naye iblack beauty naiko zvakanaka komino iyo zvaakatonaka nemhino yake iyoyo ko zvakatonaka nemalips ake mutozojairana animaona mutozojairana nyaya yemalooks ndo inokunetsai kuti mimi muchida malooks swag but food for thought imbofungana nchinyepa muti ndikunyepa malooks mese mimi muchitete dema mawana munhu akaita sana mudiwa hudhu nandizvavi muchida mimi muchida kuti ndawana mudiwa munhu akaita sa mudiwa hudhu kana sa Desmond Stan asi mimi kwenda ndanopedza amen itaini zvemalooks enyu ayo animaona asi ndangozvitaura kana uri paserious uchida kuti uchiona kuti marriage yafamba marriage yadi yangunduruka haunawo wako uri kutsvaga zvechokwadi please vamunoti vakatoipa ini hangu ndodaiva vakaipa ivavo ndozovagezisa ndovachiita chinja ndovapaswagi yacho ndoga makambona murume akaipa achinzwa yakaipa izvezvi mukanyengwa nasina ginimbi hamubvumimi hamudini mukanzi naginimbi ndokudaimi hamubvumimi hamuindi kunogara muchimanyaini baiva vanonzi angu roland vanonzi angu roland vakakunyenga ivava hamuindi muchimanyaimi hamuindi muchimanya hasi memuchida bhegi munombosvitaza twai handidi munhu akashatawo imika batitaurei chokwadi indangoti nditaure you don't eat my looks so angoti nditaura hangu kwazi tulukunani sei ameno ameno tulukunani yenyamu kungotaura wandizivi amen Jodi but ukutodaro asitara chokwadi hakuna munhu akaipa hakuna munhu akatoipa indangoti mudi tingotaurawo saka guys ngatisanganei palive chi ngatisanganei palive ya 8 pachiuya muchembere gudhu achizoita live yake pano anditika tomusapotawo inangu ndatopedza so tosangana pamunonyengana nemusi Friday so varume vese kandimi muri kupinda mugame ini handisi kuzombovhenaka kusvokera mukadzi usina kundipa pikicha yako ndakaiposta pano unofanira kutanga wandipa pikicha yako munhu wechirume chitotanga kukanda mapikicha enyu zvindigare ndinawo ndokanda mapikicha vakadzi vachishara zvakaita pane vaiva vakatowana vanhu vavo vakutodanana ukaona usina kusharudziwawo unosharudziwawo nomumwe kana mimi vakadzi ukaona usina kusharudziwawo usharudziwawo nomumwe achauya munosharudzwa nemunoshagwa ehe ndozvinoitika saka varume imi migare maunza chi mapictures enyu pane munhu anga ambosajesta kuti kwaiga wabuda uchita zvividhiyo ndikati zvividhiyo titaomesera pikicha iyoyo is enough kuti mungobuda pikicha apa totoziva kuti uri pahonesty uri pachokwadi ehe kana wangobudisawo pikicha yako kati patikakanda vakadzi votomanya first come first serve iye tongomupawo mapikicha 5 pamunhu 5 pamunhu pavarume 5 pa5 apa unowanawo 1 waunoda 4 avodzokera pagame andika poya omwe murume tokanda futi vodzokera mugame futi otorawo yake 1 andika zvichingodaro because the struggle is real. The struggle is real. You are looking for men. The struggle is real. Hey. So guys,
Peter Ndlovu aiwa I think Mchembere anenge apedza then toenda kwa Peter Moyo ande tinosapota Peter Moyo Peter Dewa Moyo kusungura mumwe wedu panapa Peter mumwe wedu atonidawo support yedu kana kuti regai tipostipone show ya Mchembere Good vagopinda mangwani Mchembere Good regai vapinde mangwani hande tinosapota Peter Dewa Moyo hande tinosapota Peter Dewa Moyo hande tinosapota Peter Dewa ende imi varume vakafirwa vechikuru please tikukudaiwo mugame paringoya mazera madiki tikumbodawo ma 45 50 60 kune vakadzi vechikuruwo vari kutsvakawo mazera enyuwo saka varume vakashakirwa nevakadzi vavai handitika tiri kudaiwo mugame please uyai nemifananidzo yenyu uchingowana chete tobva tatobvisa picture uchingowana totobvisa picture haigari panapa nekusingaperi kona ichiramba iri pano hausati wawana anenge asati awana but anenge atowana chete picture inotobva saka vana baba uyaiwo Peter ane birthday bash kuna TV uko vandoreva vanoda manje techida kusapota kanhingikiri MNE techida kusapotawo Mchembere Good saka tikazoiti vamwe kwaPeter Moko manje totange sina mupa support mangwana akatongoti auya ke mangwana kuchazoya doctor vanoya kuma 7 manero iyo pinda maskati how about that anoona so guys ini ndakuinda asi ndakuinda kudai mugare muchiziva kuti ini ndokudai mose sisimeli vanokudai mose madhairies ari pano mose varume nevakadzi mose sisimeli vanokudai nemagosti aripo apa tinotokudai enda tinotokudai nevakomana semuranja tinotokudai tinotokufarirai nevanotondituka futi musvitse message tukwai ndinokudai chaizvo nasisimeli muchanyarira zvenyu muchandijaira handitika one love guys bless you tosangana zvakare nemusi weFriday manheru vanhu vachinyenganapa